Guys, for the people. Right, sapa unotsvaka mombe dziya dzandarasha ndichiita nhapwa ndikazonodzibatira kuzasi kumunda dzekuzasi uko kumatoro dzichitsvaka dzimwe. Now ndakuda kumbozorora ndichirya havisi. Asi dai ndatanga ndarisuka nditi. Noshe ndogona kumusira rake hamina wakasvika zisati raikira. Hanzi anga ari kumatoro mazivisa pavanenge vachitema mabarwe ndopavanenge vachiita sei pasi pamukova apa panapa ari puswe chiderozve unoputsa zvishoma rakamira kudai. Nei mwarangu zvamapisa chidhishi chamamunacho ichocho cheyelo chakanaka. Akadai guys vanditiputsa vana vandibudza kuti unoputsa sei saka vese racho rese raputsika rakadai. Icho chodona ichi ndakachibata indaikuri mbishana indaikuri tofambai futi gare naro famba hai mwari we vese rangu raputsika sezvizvi inondotitangira papi right ndokukupai futi tarirai maitira raita guys. Asi chandaona munhu ari kunditora vhidhiyo ni mama chandaona chekuti iro kutsvuka kwarakaita nemuitiro wandariita ndagwadziwa chibata ivo zvakanaka irambe ichifamba seizvozvo mukuradza tarirai munhu ndorekera redi iro mukati momona akatsvuka takaitore zvadambuka zvakashata kana uyu ndowatorasirawo ekera iro rasira rakanaka indotora radambuka zvisizvo chekumusoro chese tarirai padhuze right atingira akuchena kumwa nditi raita zvakanaka riri kubuda supu napa mwaiwe supu yese yainda rada kuda kutobvisa supu yacho aibvisa maiwe odai maoko aya ndosa wachizogeza odai tadzai padhuze inini manje ndofarira supu zvino ndaresha ndosa ndati ndichida hangu kuita rebanga iro handei ndariresha isirawo. No shame for the people. Yes. Chawa prise. Nice. Prise. Yakanaka nawo. Masirisi nawo. Murwapwa. Ndichibvapo ndichirowawo. Mama watouraya garu kunapa. Can with this little sugar.
Mwana kadumbu. Mumtoro. Na ukadumbu. Ai mumtoro. Vadumbu ava guys tazovawana varasha mombe. Ngombe. Doko. Ala ndikale ngombe. Wana mwana anorasa mombe. Kadine uyu na. Dzose kuparara press rose. Harare. Ndikadai Kufonyera vanhu vari Harare kuti vamundibatsire kutsvaga. Uzobezerwa kutsvaga ngombe. Asiziwana manje. Wota? Ngaziwana manje. Wadzi? Ngaziwana ngombe. Iwe nani? Namukoma. Why mwana anorasa mombe? Adhakwa ndiri kunzwa nekuno. Chindai munozorora. Vadumbu. Anorasa mombe dzose. Asafarira manje. Chiva undibatsire apa pandiite. Asi ngambotaura nyaya yadumbu. Vona kuyapinda tiri muchivhu. Magodumbu ndawana mimi. Wanike mombe dzese dziri 26. Nezvimhuru nemakwai. Nedzimwe dzakubereka. Nembudzi. Mumwe atoberekera mudondo. Wani munhu anorasa mombe dzese. Wani munhu akajamuka. Rekodzi handisana mbona ngada. Saka guys. Ndozviriyo nevadumbu. Chii ndibatira wenyu. Sub. Substitute. Kuudzai zvenyini. Noshi ndiyakati sezvo. Yesu. Noshi ndiyakasezvo. But dangokudzai keraka incident yachoni. Kanoti rwadza kakaitika panhau yemvura. Yesu. Madumbu zvakaomazvo. Saka ndiuya pedza zvozvo. Zvamboita sei? Chiri paifone ndozotora yenyu. Chiko. Nai. Kuma. Tisimudzire kudai. Inini nhasi ameno ndikavata kwazvo. Handitozivi. Ndamboti kupwa. Ndoba ndakasvika mombe dziya dzandandawana. Ndikabva ndikati muvisi. Ndikabva ndikauya ndikadzokera zvemupwa. Ndikabva zvindangoona muchikuva muchigazebho umu. Mune nyimo dzandaona izvozvi ndava nadzo futi hanozviona but panapa manje ndo panonyanya kubikirana pakati pamafunctions guys. I think most of you know very well kuti ungashita mafunctions pano kana mafunctions mabhodha ane akatambuline kudai nekudzoka kudai vamwari koko. Saka apa pakati pachipisa tatononoka kutozobika nekwa kuchipisa chaiko hapabikiki guys for the people. Saka vanhu munotombonotadza vanhu munotombogara kuti padi paekere pamudatiri chakakati shedi sotofu panopisa isingaiti pani baba hande nevanhu hande vanhu vaita nharo shedi kumunga kuneipwa ndamboenda kutora vhidhiyo asi kune munga kuneipwa uya magari kuna asina mashomawo anombozara. Saka iti ameno tinecha design wase ndo design iripo chakambetanga chiti chitoko chikatwa ri design. Ma professional vana washindo vanogona kudesign this thing. Right. Kokunoradza vanhu kumunga. Wabata iko zvino. Hanje kurekera kuti chira unazofungiri kuna wete. Jira rangu guys. Jira rangu ilanga richinwa uti usingaiti. Ndakutozondopika ndinozofura kwa maisimba. Ndakutoriendera parwari. Imwe tepi guys tekuti kazhinji kacho ni tepi. I think purpose anozondiudza noshi but zvandofungira purpose yakaisirwa tepi distance iri panapa nedistance iriwo. I think it's because panapa kana tichiita zvekuita mafunction kana kuti pakanzi pane zvinhu zvakaita sembudzi tichiti zvaurawa ruware rwacho ndokokoko kunowanzoitirwa izvozvo. Haisi kurohwa nezuva here kwamisa no. Saka ikokoko saka ndofunga pane kuti vanhu vabve uku panoitirwa zvokunzi mbudzi ndo padzinosloterwa wati nenguruve woenda uku kundochera mvura wogozodzoka wouya apa hazvibudi. Vadumbi ndai uko touyako yesu echirume vazhinji vanouya nebrai dzavo kuno kustendi nekuita zvavanenge vachiita vakagara kunoku ndevechirume ivavo. Then vakadzi kazhinji anoona dura iro iri dura rine vheranda inenge ishopu idura iro riri apapo. Vakadzi vazhinji vakutongoshandisa baba ndo vakadhizaina chinhu ichocho vakati ngachite seshopu. Saka but now it seems as if ratongova vheranda rekuti kana pane mitambo kana kuti vanhu vakagara zvavo panguva tachero vaenzi vakawanda vanorishandisa madzimai mazhinji
kugara ipapo, even pakula ndakarora kuti vanhu vanopafarira zvisingaiti upagara pani papo pavheranda redura iro ndopavanenge vari kucheka nyama kucheka chii. So it's an indirect shade yakatozogadzirika besides kuti ranga riri purpose redura. Saka ikoko ndiko madzimai, varume vanenge vari kusaidi kunoko kuti itika dzakazara guys, ndambokuratidza ndiri kusaidi uko vati kunokuipwa inini handichatodzidi 1 2 dzandarya idzodzo dzatondifina. I don't know but I feel attempted kuda ngoekera pwa inonyengera problem. Ukaona pwa yakanaka munhu unodake kuzama kuirya. Uyu mutanhu wenzungu, hatizivi kuti kumusha kwenyu munoiti chii, asi isu tinoiti mitanhu. Saka taremuone pandakamira wakamira ipapa ndisina wodotarira uko kwandiri kunoperera mutanhu woya zvediri izvi wozi mutanhu unogadzirwa nematanda handiti. Saka nawo wotarisa futi divi is the same thing, kundobuda kumuchetoko idzi dzatotanga utanhaugwa dzamuri kuona dziri apa idzi kunotanga utanhaura idzi ndio dzee dzapera. Atinoti magwezi ndeaya zvinoputika izvi hazvitanhaugwa, vanhu vanongozvisiya zvakadi. Fanira kuti asadiviwa usozvizvizvi asi hauzomborebesise kokoko. Kazhinji chine chakagumira kaa pakati panapa muchinda munda wose ndo madzurirwa anoitwa nzungu, then adzadzirwa zvichitero kana mutanho wonekwa kuno dzakawanda. Tofanira kutobatsira kusponza kuti vawane vanhu vamaricho vanotanhaura nzungu, because vega vari 2 nemukomana wanobatsira vasvikoni ukajeziya ngachibvunza dzimwe dzose mungai anaiti hakuna ipwa. Izi ipwa dzisi dziriko kupi? Iyi yandakabata iyi mungai bati kune chii? Kune ipwa. Saka vanhu vanenge vachiipwa kuti chii? Takabvana kukumunga hakuna ipwa. Ipo zvino dzavako. Alright. Saka idzi ndochi zvino muchabvaoneka mutanhu. Saka muzasera munotyisawo makanyata ziriva kana kuwirwa 1 2 3 4 5 6 anowirwa munhu adiseve vanadzo ndonotosvati vanodii nadzo. So ndandingone neshungu dzokuti ndikuratidzei kutegera anotengesa mazipwa taremone zvaakaita ipwa handiti segore rinopwa dzakaita kwete mbijana pwa yakanyatsa kureba kuti ina ndichadhodzi ndafizuka. I believe I'll be a farmer one day. One day is one day. And ndichaita mari nefarming iyoyo gore racho iroro randichaita farmer. Ndawanikwa nemuredzi wehove fisherman wataugwa namai Simba uya tineta kugara tane musha wedu tichirima kwete zvekuseka. Hamozoona hamaona kuti tinobva kumusha kune hurudza. Isu tinobhiliva kuti munhu unofanira kuzvishandira uchizvirimira uchizvidyira. Hatibhilivi kuti gara uri munhu wemaricho gore rega rega uye usingazvirimiri. Hatisi kuti vanhu vasingarimi isimbe, tinoreva kuti kana uchigara kumusha kune nzvimbo yekuti unorima sekuno tichitasirawo kuti nezita raJesu unofanira kunge uchiwanikwawo uchibudawo negoho rakanaka zvakanaka sezvamuri kuona zvakaitika apa. So please, we wanted them to make money from farming. Me as Sharon Chipomanjira, I wanted to actually push them to go further with their farming so that they know that whenever they harvest their crops, they can also get at least $100+ from their crops. Hamozona zvinhu zvakanaka because isu tichikura todzera kuti we always do subsistence farming.